Wangwana believe masongs andakanyuka anosvika 8,000. Makanyora masongs anosvika 8,000. Yes, anosvika. Cause pagore nokwanisa kusvika kana 200 songs. Saka ndeupi iwo unoti pama artist aripo izvo mukandipa uyu ndinouraya. Unaona po bimiripo. Yeah. Ema big artist ema underground. Indango chako wanando jakwazi. Apa ndingotaura cheko. Jena kana kuti yes. Kana kuti cheko. Ameno. Inini hangu kune vanhu. Una munhu akasasa kuona ngalo. I don't lie. That guy inini ndokayo. Life. But machikona ngalo ndiyo kuti simdanzo. Okay, hip hop. Hip hop manje. Naona kaita sana ana Jamie Woods. Left of me ndinomude. But vanhu vachiona mudara ka nemutauriro mune muchiita mudara ndika vanhu vanogona kufunga kuti idzi dzinenge dzinorwa madrugs idzi dzinorohwa nemadrugs. Yeah, you're not the first guy. But I'm not the first. Yeah. Chii chinomboya kwamuri kana mukanzwa vanhu vachitaura izvozvo kuti vanonga vachikufungira kuti munenge munorwa madrugs. Now just say kuti I don't do drugs. Then vanhu vandozoona character yangu. Zoti pambanje kupinda mbawa. Vanhu vatonditi kutsvage ndondiwonapo. But I did anything. I'm just a sober guy. Saka zvinotovanetsa kuti asana anopema akawanda. Imambemi makawanda. I don't do that. The only time munopinda mbawa ndepamune muchikungona bhokura chete. Yeah, boy. Maybe. Yeah, only. But I could perform sober since. What's up? What's going on, ladies and gentlemen? Welcome back to Slick Media TV. Zvazara ndinweni Slick Nilkwan. Panapa patenge tichitandara netimu rakasiyana siyana. Panonzi on the vibe seat. Yes, right about now. Right here. Nas. That's one of the most talented upcoming artists. He's in the building. Anonzi Zeko Mwana Wevu. Yes, Zeko Madi Baba. Wadigo wevu. Ndinofara mdara. Chekutanga ka mdara chatingatodotoziya mani mdara. Chekuti Zeko Mwana Wevu mdara. Akambobva kupi? Ndiani anonzi Zeko Mwana Wevu? Toona kusvika mangwani. Chitaura kuti Zeko Mwana Wevu ndiani. Chingodambwira nyaya yacho. Ngokaiteka shortcut. Okay, Zeko is just a Spanish word which means belief. It's a Spanish word. Yeah, wevu, mwana wevu. Ameno kuti chii kuti ndakakeswe like kuti mabasa ndosangana nawo ese ndidhaga. I've been mining. I've been now like now. I do construction. So vanhu vengo nditi mwana wedhaga. So I do. But I need what I believe. Kuti everything comes from the dust. Alright. Saka ndaifunga kuti maybe Zeko Mwana Wevu mukunyatsa kuva patriotic mdara. Sizvo ndinongonzwa vanhu vachitaura kuti aiwa ndiri mwana wevu. Inyaya kuti muri kuconstruction. Yeah, it's kind of. So saka vanhu yangu kuti muri wemadhaga. Yeah, baba unotambisa madhaga ucraft. Yeah, kind of. Zeko Mwana Wevu. Yeah, Zeko Mwana Wevu. That was creative mdara. Ndinofara mdara kuti munge muinesu muri pano mdara. Yeah, okay. Others kwa vyo kuri say? Yeah, kuri bo pressure. Pane EP on the way. Alright. Ayo tisatashike ko mdara. I think muri eZimbabwe vari kuona kunzwa kwanga zvinonyatsoziva kuti Zeko Mwana Wevu zvemangoma izvi vakazvitanga rini uye zvakatanga sei? Okay, Zeko Mwana Wevu akatanga music industry 2021. Okay, mira ndinyatsokukuisira kamai kangu padhuze maizive. Akatanga music industry 2021. Yeah. But machanga kazvakaita kuti sei kuti ndiri munhu angofara music, especially hip hop, R&B, country, any music, any dynamic music. Inongo vibe andangonzwa that moment. But I didn't know what I can write my songs. One day I will be like in Chatosopinam studio. Meaning mato artist. Yeah, I didn't know what the Chatoshiga Pogda. Alright. Yeah. So lockdown,
mavharirwa mukati. Lockdown, it's like kuti ndengu mavibes akatanga ngouya. So ndakatanga ngonyora masongs. Mabooks. So padeni. Because the music industry in Zimbabwe zonzi urombe sort of. So vakatazozviti. Mainzi mukuita urombe here mudhara. Yeah, kind of. Avanozvitambika panguva iyoyo vakaona kunge maybe I'm into drugs. Mamusingabati madrugs? Madrugs. Handinganyepa. Ini ndongopengawo atyangu. Like handizive. But inini hangu. Handingambofika ndekwa madrugs. Alright. Kind of. Alright. Saka vachiti mukomana ari kunyora pamakadbox akuita zvemadrugs uyu imi muchiziva zvenyu kuti aiwa ini ndiri kunyora mangoma. Makazonopinda mustudio papi chaipo chaipo? Ini ndakapinda mustudio Jonas Masisa Park. Iri 2021 iyoyo kandi yanga lockdown iyoyo aitoreka matracks angu andakamboshanda. I think 2 tracks dzandakashanda ichita zvekutotamba chikawo. Like ndo zvaitika paitopisa padheni takatokozera zvikokobuda zvoti pandakadzoka aiva ma1. So from 2021 andika kusvika izvezvi andika mane mangoma akawanda sei? Matracks ndemashoma because ndakamboita kachallenge kekuti kudheni support kwangu kusina asi kuzvino yako, but so far matracks andinawo mashoma, including the EP ukuya angoita 20 tracks. 20 tracks? Yeah. From 2021 kusvika izvezvi? Yeah, mazhinji most of them akanyorwa. Vamwe vanhu avabhelieve masongs andakanyora anosvika 8,000. Makanyora masongs anosvika 8,000? Yes, anosvika. Because pagore nokwanisa kusvika kana 200 songs. Zvitototi no, this thing izvi ngazimbomire hazvina musoro. 8,000 madigits aya mudara mukutaura neni? Yes. Maalbum mangani? I don't do albums exactly, but music zvizvi vibe rangu ndotongowa even ndikubasa kwangu. But sometimes ndotombotiza like utombotiza vanondishanda navo ndotomboenda somewhere ndotanga kutonyora vibe rake. Saka pa 8,000 aya makashafa zvokuti muchazinge muchapindira mustudio rikanoti 8,000 anotongonyorwa achitongosiyiwa zvakadaro zvozvingovharana? On the safe way. Ari pari safe. Akachengetedzwa? Yes. Akachengetedzwa. Masongs aripo. Saka pa 8,000 matracks apa nemangoma amati marova, mane macollabs here amati marova izvi so far kubva pa 2021 kusvika pa 2020 apa tamuna 2026? Yeah, pane collab kandakamborova. Anonzi Struggle. Anozani? Struggle after struggle. Kuna one of the guy Timbo anonzi Metaphysics. Alright, Metaphysics. Yeah, takakanipa featuring for free. Right. I still remember that track. Ndakatoshamisika pepa mudhara kuti Zeko ari kufeature Metaphysics. Zvii zvaitika mudhara? Chimbonyazotudza nezvozvi chii chakachaitika pepa mudhara? Masangana kupi na Metaphysics? Metaphysics muhombe ndomuketa. Metaphysics is based in Germany. But anomboya kuzimba because kuno kundokumba. But what happened, like ndine vafana vangu before I got into kwandakazoenda. Ndine vafana vangu vaida kugone sound use it. So vakam approach on IG. Like there's this guy knows one from Bindura. Inzwa trick knows Marimbek. So this guy, I don't need the Mariake, but maybe we can work something. So in the kazongona ndakusvika my messages on my IG screenshot kuti ona Metaphysics. So like vanhu vakatazozobelieve because akazotozoptumira ma-views akaposta akanditi vanhu andogona. Iwewe uchiona ma-screenshots a-Metaphysics achiuya kwauri shamwari achikuti inini shamwari ndodaurawo matracks niweyo wakafila sei? Ndakatovhunduka ndikati vadzimu whatever what I said dei baba wangu ifu wafa. What's popping? What's happening here? Chichitika and ngozera isusu tikwane loud. Totaurisa. Saka vanhu vakatofundura Seko. Ko iro track rachienda pamukazorova vanhu vakazotambira zvakadii? Track rakatambirwa bo but pakazopita ma-challenges ekuti quality studio so and video anozobuda but I'm working on that.
Panosviti quality studio uri kureva kuti shamwari yangu? I'm saying kuti munhu handisitoka nemaster. I'm saying kuti panguva yacho yoyo munhu akandirekoda anonyatsa kuita standard yandaida, but kufamba zvakafamba zvoti when I perform my live vanhu vanotodayira. Ko imimi mudhara imimi maizoenda sei kustudio yekuti ndemukoto isingaburitse standard chaichayo mapiwa feature mudhara nametaphysics ndaiita kuti feature tendakapiwa, but finance panguva iyoyo vange pasina bhuku kupla futi kusaziva unoona kusaziva chinhu chakashata. Semunhu watisi unofanira kuva munhu anosocializa nevanhu, umbonzwa maideas. Haufanira kuva munhu anoita kuganza unge ndanzwa mushara nyaya yekuti ainzizive kukubhindura kuno kundo kwenyu chaiko chaiko kuno. Bhindura like inini bhindura ndakazouya 2017. Wakazouya 2017? Yeah. Asi ndokwakumba here kana kuti? Bhindura ndokumba because bhindura totoida nemwoyo. Bhindura totoida nemwoyo. Bhindura ndokumba. So muri muno mubhindura mudhara sa artist mimi music yenyu iri kutambirwa sei? Imabvunzo zvakanaka iyo. Music industry itsviki pakuti haukwanisi kufadza munhu wese, but vanhu vakuitambira. Because so far pane matishets andakapurindisa. Matishets akapera ndakagadzira 20. But one mudhara maifanira kuti igiro kana 1 t-shirt yekuti one takapfeka mudhara zvakafanana papodcast kamubatisiro masinde. Masinde akapera saka ochanex. Maishanda netight budget here. Anogadzirwa same symbols, but I think achaitwa launch. Ubuda kwamangwana ipi. Alright. Alright. Ayo ndingabuda but pachaitwa launch. Ndipo mbya distributor matiz. Maybe 4-5 anogona kuya is recorded on camera. Zeko 4-5 matiz angu akasauya panapa mudhara. Zvipere zvakanaka, but still amunonyatsoundiudza imimi pandataura kuti vanhu muno mubhindura tisati tamuvha kuenda kuHarare andika muno mubhindura pamuri kuvanzwisawo matricks enyu imimi vari kutambirawo sei? Some of they say kuti Zeko have improved. And Zeko have improved from Mashure used to go my freestyle. Zeko improving. Wangwacho obviously wangwana uzongodisa, but the moment mukusangana nema-haters. Ma-haters ndo vanhu vanotosimbisa mangoma. Hatingati hater. Munhu akadaro ndotomude. Because inini munhu anonikomenda kuti Zeko ka. Just a comment. Azwanike. Because anomako ndiane boka even takuka sisi. Okay, ko padeni Zeko. Vakambotanga vachitaura kuti izvi ndezvemadrugs. Zeko adendeswa kurehab. Zeko ari kutopenga boys. Nezvaari kuita izvi. So far vakuzvitambirawo sei pamukuru wa music? I was surprised even Zeko wangu. So one akatubhadhara mari yekuzimuka. Wadzika song yangu paStar FM naSeptember. Imatop trading. Wakati ndiyo mwana wangu. Namudhara namuziva. Vaitoti matishets atoku mashoma because tofanira kuita 6-6. Vakuzvita vachizvitambira, vakuzvisisa, like vakusupport. Vakuti vachisupport. Going somewhere. Nyaya dzakanaka mudhara, ndikufara mutaura kuburitsa EP. But upcoming artist so andika. Obviously mune matambudziko amune muchisangana nawo muchitira kuti zviite. Mungajigaisira kuti angava matambudziko apa munosangana nawo sa upcoming artist? Matambudziko akawandisa, especially ndakutonanga. Sabotage. Vanhu vakusaboteja? Kusabotage. Even not kuti inini chete. Musakanga unotaura muchitaura pamaiki yangu. Alright. Not kuti even inini chete. Panoitwa mashows baba nemabig artists panoperforma mashows. It's a must kuti up and coming. Wede ndiwe muchongo ikanzwisi mudanzo. Ndewechi jena iri papo. Vanhu ngavaimbe obvise dust pastage. Kuti vanhu vaite used to you. Because vanhu vakaita used to you. Because fan base rekumba. Ufanira kutanga kusimba before you go somewhere. Saka pasabotage kuitwa nani apo man? Sabotage kuitwa nemapromoters. Nemapromoter. Handizvitoka hangu personal, handizvitoka nemaster. But kuti tiimbe mahara even a second avadi. Makambobvunza here kuti sei vasiri kukutorai man?
chinoitika ndechekuti muZimbabwe mimi munozongoona munhu akupisa ndo pamunotanga mutsvaka. But pasikago apa amudi azviko kuti munhu nomusapota tiri kumari chete. Kumusapota tiri kana show ingoti performer. It's a good support. Unofana musupport. Ndeipi show yakambouya kuno kumudhara yamaiti I felt like I was supposed to be on the show but andina kunge ndaiswa pashow. Inini mashows. Yamaiti imimi apa padai vangondiwandirwo mukana kuti ndipinde but promoter nauzombo. Pane show yakandikwadza Most Wanted. Yakaitwa ku Rugby Fields. Yakaitwa ku Tendeho. Alright. Pane pakauya Blink-4. Apa pauya Win the President. Vakandifonera. Vakanditi we need an up-and-coming artist. But apana mari. Alright. Akati apana mari. It's inspiration. Makati stop perform nyango pasina mari. Chatuda exposure. Isusu watotsvaga vanhu vemakamera vachi votouya. Tovabhadhara but it's exposure. Because music is an investment, my guy. I take one. Alright. So ndatosvika pagedhi papa Blink-4 akasvika pakuenda. Akapinda ndichitomuona ndiri pagedhi. Uri pagedhi. Munhu anandatevaka naye anchiti hanzi hapo abuda somewhere. Zvoti vatekesa matiketi zvoti ndinofanira ngo semunhu aifanira kuperforma kuti ndinofanira kutombomika pagedhi ndinofanira ngopinda mukati ndoita slot kangu ndobuda. Kachimika kangu ndomika. Roti mabig artists anotopinda kubuda kupedza. Chingonzi tichakuona. That was almost 9 o'clock. Ndikasvika kuma 11. Svika vanhu vangani nawo kusvika paku20. Uri panze. Ndiri panze. Mabounce achitovharira kuti musapinda. And I was so humiliated because vanhu vanenge vachitiziva especially kumba kunorwadza. Kuzvezvo zvakaitika kana somewhere kana mheno gwero. Zvikubeta. Kumba newe kwako. Mahwana. Vekudhaka. Mwana wedhaka. Vekudhaka. Mahwana. I think mapromoters vari kuzvinzwa kuti aiwa vana vevhu vemudunhu renyu aumana ndovatonofanira kusimudzawo navandika tofanira kuvasimudzira zvinhu zviite zvinhu zvifambe. Besides mapromota mudara pane imwe issue here kuti mungati I think indo imwe rutoti mangoma edu asa number 2 marketing kana kukubhindura I don't lie. Maartists ese ndakambotaura nyaya hatisati tane mabloggers. Mpindura munakana blogger? Varipo mapotential. Personally, I must start tell. But music without marketing, mahwana. But as for the jatinayo, bindura ipaduzine hara. So nda masini yako market udzoko itase. Wasaka mutaura kuti makaita masini yenyu muri kuvhumba zvinda kuHarare. Futi mwene ndasiya sorry. Sorry zvenyu. Pane nyaya iripo nde mastudios futi. Mastudios embindura. Mastudios embindura chandakatoona. Anonzi anototraya. This guy anonzi Tesi. Anokuita dance. Anonzi anototraya. Kwe imimi munoti anogona in fact. Takati anotraya. Anogona kumaster sim dance. Anogona kumaster sim dance. Imi munoyorwa zviendere ripi? Isiri zim hip hop. Alright. Yeah. Makambotraya kuenda kwa TIC. TIC was one of my first producers. First producer sorry recorder. Saka problem iripo ndeyekuti kana munhu akakuudzawo kuti inini this thing ndo recorder standard. But mabeats unotsvaga ako. Alright. Panguva iyoyo hauzvione because unenge usviri mudiki. Because vanhu vaya vanogadzika music vanondiudza chokwadi pamwe pacho tozvihamba kuti so but but the point pakanisa nawe point ngecheka right. Saka ndozvikuru mutiri. Saka maproducer muri kuti chipa munyasobudisa ipoint yenyu pamaproducer apa. Chokwadi chekuti inini kana makaita maproducer ejena mpinduka makaita maproducer ejena esanditi maproducer ngava market futi mabrand awo. Because the more they market mabrand awo kusikana kwangu ini anditi ndokusikana kweartist. Ndapamba mataura nyaya yekuti drama maproducers ndafunga kuti maybe you are referring kuti maybe quality yavari kuburitsa. Pero futi ipapo soka kune kukata quality ndo chimwe chinhu chakaoma. Because kune munhu anogara asinganzwi kuti ukuimba kuti but anogara nebeat. Alright.
Ndokuti kunyanga ma-studio ukuthi unokuthi muchigubhu sort of sound ingezhizhika so saka zvinhu ndo zvinofanira kuti uchita uchistadha uchibvunza vanhu because when paunobusa song kune vanhu vaunoti close friends kuzoti vanhu vanongo vausingazivi avanokudza chokwadi vanongachikudza chokwadi quality dzichamwa adzikwe saka makamboedza here kudzokera na producer imimi kuti producer ona hanzi quality yakamira so mumwe anogona ngasiri kutozviziva kuti quality yakuburitsa mumwe yakatodhaka takambosvika izvozvo but nekufamba kwenguva zvinhu zvoita zvichinja unoti uchikura uchikizinawo kuti uchimbozvunzoti why music yangu ikungambe ichingotendeka pa one place what is really happening to me kama musikowapa feedback kama producer because andiyo kutaura kuti iwo ukaisa mangoma ako vanhu vari kuzokuudza kuti aziye quality iwo uri kupiwa feedback but producer mumwe hamusizompo feedback kuti producer anokura sei manje anochinja sei producer anotomboudzwa pali maproducer kazhinji kacho zvaanoita especially maproducer asiregistered yemukotwa ukati dola vanouya $5 vanouya $20 anoti uya kana kuma 2 eze samuti mpindura mune maproducers emukotwa most of them emukotwa chimbondipewo kana 3 ndokutira zvizive kamudaro kuti aya maproducers emukotwa vanopisa at least unonoti munhu ukamuudza anofanira kuzvitora seconstructive criticism kuti but ona chikuita zvindinzi ndiri wemukotwa ine yequality ndo zvatiri kutaura here kuti chikuita kuti umuti iwewe uyu producer wemukotwa ine yequality yaari kukupani okay daiso handi this interview uchazoipodcast uchazoiposta somewhere ndizvo chaifambisaka vachazvinzwa saka mazita amusotaura mazita like personal asi mune beef nawe here I don't do beef inyengoti indotaurisa unotaurisa I'm too loud amene ndakaona kuti ungendotedzera uri 10 I don't know imi munotedzerera uri uri 10 ngati ningamutedzera but one of my idols saka toti kubhindura kuna uri 10 light not I'm not uri 10 exactly but ndimwe like influence ndoda ikwari so nachi unofanira kuva nemunhu ane confidence nezvinhu zvake not kuti ndi uri 10 light I was one of my best rappers in Zimbabwe my idol in Zimbabwe ine ndachatouya ikoko mudhara kuti in as much as the hip hop culture ichitaurwa nezvayo obviously mune wamune muchitoshedzera kuti uyu ndiye one uyu wandinoshedzera kuti uyu ndiye wangu saka woliteni ndiye wenyu muzimuka bizimi that guy is a fucking so good anopedza chivake achitaura pati zveindustry nezvezvanoita alright aiwa ndanakirwa mudhara mataura nyaya yekuti maproducers makataura nyaya yemapromoters singazoti hapasine challenge yatingati iri mumusic industry because kuna vanhu vanenge vachinzwa vanoda kutsvaya kubatsirai mudhara zvakawanda kakataura imwe futi okay pane challenge yeartist hazvirevo kuti ukaita artist iwewe wakutopinda mustudio nokutoita mari muzimbabwe muna mashortcut music is an investment yaundoita so beside music unofanira une imwe hasiro waunoita because music kuti develop kuti iite record uite mavideo uite everything zvoda mari alright so unofanira une zvimwe zvinhu zvaunoita you can take music as a hobby as a life career futi but inoda munhu ane passion imimi kwamuri mimi how do you take music is it a hobby or a career inini music I take as a career I don't take as a hobby inini ndiri serious handitondotore music as a hobby I do zvimwe zvandinoita hangu but music inini ndoitora as a career memchitoda always serious nezvinhu zvangu chero hangu ndisingaone zvese given an opportunity mudhara kuti video redu raputika raonekwa rabva rasvika kuna mamwe maartist ari muzimbabwe ndikupi artist wamungadi kurova feature takuti maartist kozokati artist chindipai 2 Woliten Baga Woliten na Baga adi asido 1/5 aiwa pangonzi pabuda mukana 2 chete kuti pangoya pane 2 artists mangonzi pika 2 artists ambudoro ana collaboration we say Woliten na Baga yeah ko locally
handakatoita but kana vakada futi. But there's this guy is Lil Brown. He's so talented. Yukumanengo. Yeah, that guy akapusha futi. Anoenda somewhere. Anosoja. He's one. Yeah, tingati uzoti kunewana alien sound. Inandikwadziwe pezvo handina. Sound yake ndeyekunyika yega. Lil Brown atingati ane song yanombo like ane jena zvese anoimba. Saka muna Lil Brown. Mangoti pa wani chete. Muda wanga. Tungoda tu chete. Semuda tu. Ndo mukana unongwavhurika. Nicki Milan. Nicki Milan ano ane vibe. Yeah, ane vibe. Given an opportunity, Nicki Milan ukuzvinzwa. Seko mwana wevhu ari kuda feature. Iwewe. Kopa ma-producers muno mzimu. Kuti I think ndikashandaona ningi music yangu inogona kuenda mberi. Producers nemzimu so far ndinaye yangu. Obviously nisa producer wako number 1. Alright, producer wenyu number 1. But ndutaura kuti pama big producers muno mzimu kuti mungati munoshuvirawo kuti ndigoshanda naye. Ndikupe wangani? Kana 2 yeti. 12 dagumire ba. Black Boy. Alright. Black Boy na Good Beats. Good Beats. Mahwani. Anonditira. Tichiri ipapa pasini iri handika. Obviously muno munotoshedzera kuti ava vanorova zvawo mangoma ava. Yeah. But unozoti unonoti zvienderera kure hip hop handika. Ndere chipower unonoti pese paunotonzi unongoshedzera kuti uyu ndinomuuraya. Ndiri kuda kudominate. Kazhinji kachena zvienderere hip hop ndiri kudominate. You have to dominate. Webata? Saka ndeupi iwo unoti pama artist aripo zveso mukandipa uyu ndinouraya. Unaona hapo bimiripo. Ema big artist ema underground. Indango chako wanando jakwazi. Apa ndingotaura cheko. Jena kana kuti yes. Kana kuti cheko. Ameno. Inini hangu kune vanhu. Una munhu akasasa kuona ngalo. I don't lie. That guy ka. Ini ndokayo. Life. But machikona ngale ndiyo kuti simdanzo. Okay, hip hop. Hip hop manje. Naona kaita sana ana Demi Woods wewe. Life of me no mude. What Demi Woods do utaura nezvaye? Alright. Life. Ndo muda life. Unouraya. Life nini andi amire pa anochorwa pa microphone. Nona music industry in Zimbabwe. We need to mbotanga uchimba something which is wimira mai. Because vanhu vanoda that sound na Demi. That's why it's good wawa. Vanogadzika ma vane too much chamaiken. Avaimbe zvinhu zvese. So in life ndomurai. Unomwe futi audio dimension. Tiudzei mnara. Ngatigumire ipapo. Mafunduke ere mnara. Mwana ngwachipusha sha. Wagomona ndokwachipusha. Aiwa zviriko. This is Zeko mwana wewe baba in the building. Ndara nanzwa mataura nyaya yekuti you have an upcoming EP. Yeah. Rakamira sei? EP ipo baba. Uda kunzwa kuti rakamira sei like how? Zvamukatigadzirira ndara. Mumbori nechii mu-EP? Kuti expecta zvinhu zvakaita sei? Mu-EP mune ma-topics arimo. I don't know kuti ndichapresenta sei. Ndinogona kubvisa pashi. Aiwa po, mogona kutiudza kuti zvakamira sei. Okay, EP ine ma-topics arinawo. Like you can see, every 7 tracks here. Every song apa ine program yainayo. Alright. Program anti-drug. Anti-drug. Yeah. Inini, I'm a sober guy. I don't want to lie. Memory sober zvishuwa ere mna? I'm always sober. Check my history. I mean, I wouldn't take it, but I'm a sober guy. So my drugs, I don't support my drugs. And it's number 1. Number 2, funny program child abuse. So it's an art and every
program like topic and drug, child abuse, street kids, advocacy street kids, advocacy nerera. Blood money, in fact, iripo futhi. Runonzi ipi. Ibinonzi msodzi wa mama, msodzi wa mai. Msodzi wa mai. Yeah, kind of. Let's talk about msodzi wa mai. Chishaka inspire kuti muti msodzi wa mai. Kana wakambozviona kuti pamaparents edu chikura munhu anobatikana mwana wake akabhaiza akaita zvaanoita zvakashata ndimama. Saka wakuona mhomuzi paunonzi watonzi musodzi wevhu apanombomira musha. So ndakangotora kakauche kako kekuti mai ndo vanorwadziwa vandakaisa paEP rangu. Right. Sezvo inini ndikuda kutyaya kuunza imwe sound yakasiyana neamwe mazim hip hop rappers. Because most 98% they are involved in drugs. I don't want to lie. 90%. 98%. Yes. Only 2% is real drugs. Shoma. And they're ready to find. Imemburi pa 2% pacho. Ndiripo. And nyaya dzodzo ndoza ndikutonesa dozo. Because ndoza ndikutomira. But vanachiona mudara ka nemutauriro munomuchiita mudara ndika vanogona kufunga kuti idzi dzinenge dzinorwa madrugs idzi dzinorwa nemadrugs. Yeah, you're not the first guy. But I'm not the first. Yeah. Chinomboya kwamuri kana mukanzwa vanhu vachitaura izvozvo kuti vanonga vachikufungira kuti munenge munorwa madrugs. No, we just say I don't do drugs. Then vanhu vandozoona character yangu zoti pangubanje kupinda mbawa vanhu vatondichikutsvage tondikonapo. But anything, I'm just a sober guy. Saka zvinotovanetsa kuti asi anobhema akawanda. Imambhemi makawanda. I don't do that. The only time munopinda mubhawa ndiye pamune muchikungona bhuku rachete. Yeah, boy. Maybe. Yeah, only. But I could perform sober since. And people, I was believe it because you do you get the point, but I want I do ibata point. So mudara music yenyu mangwana mukureleasa music. Unonyasoziva kuti mune maways here amunoshandisa imimi kuti mumakete music yenyu isvike kuvanhu. Yeah, always there. Zero mwana wevu paIG anowanika boys. Wave. That vana wevu IG. As well TikTok. I'm always there. Pandona tell me post out. YouTube, Spotify, SoundCloud, Audiomack. Akana mabhazi unokuwanza kuitwa music yako mabhazi yekucheke wezi kana mabhazi. Inenge ichisvika sei ikoko? Ndozvandabvunza kuti munoipusha sei music yenyu kuti isvike kuvanhu? Tinoposta music like iyo pama like toshandisa social media kuposta. As well tinopa futi vanhu like kutopa vanhu like mabhawa anditi vanhu vachinzwa sound. Pamwe pacho tichitoda kutendawo kuma-podcast but ma-radio station but we are going there. Yeah, kukura tinokura mishana. Nekumbopota chimbopo futi zimseleb. Kana tikaonawo magi dzacho. Saka ziko mwana wevhu andika imimi mukutarisirwa kuti music yenyu imimi ichange iri papi in the next 5 years. Next 5 years. Next 5 years vana takutoita collaboration outside the country. Always munhu antoda zvinhu zvakanaka saka ndofana ndichitopindawo chidai. Mukona ma-international stuff. Yeah. Like futhi nini hangoda kuita ambassador anti campaign. Wale diva. Wale tene kuita indopendent because I am really serious about this. Wale tene kana izo zvinzwa ngado zoti I'm coming. Uda musoro wake. Aiwa uda musoro wake. Ndinoda azokitayo ndizopinde. Akachiwa kanta voice yake. As long as wapinda ye. As long as apinda because pa issue yoyo kapadokatsikiswa. Panye ma drugs apa. Ifunga kunyeso kukubata ina. Ndaona manyisa futi nyama drugs pa EP ndara. Kasi mune munhu ari close kwa muri akavhamburwa nawo ma drugs. Yes. My songs angu most of them
for EP 8. 6 my songs, my true stories. My true stories. Yeah, so that's it. Yeah, putting my trick underage. I got a friend young. I'm big. So I have a piece. My true stories and need to go more and guys don't matter. I mean, I don't know. I hear my wife. Yeah, those are the EP one about the moment and I can't intro. When is my youth? And what are you doing? And what sound the my one. So Zeko in the building. Ayo Zeko anopedza masports. Tichipendera show yedu munharandika. Mashoko amungada kuudza muri Zimbabwe. Okay, mashoko andeuze Zimbabwe ndekutamana. Inini, my youth, I'm not even happy. When we just my drugs and it, see my drugs. So I guess music with because I didn't know when to take it. Because it wasn't good. The end of the way, just say a band. Udo Gayaji, who's got time in the left span. Uno's very open. You are going to dark. And Scooty Wangon, got somewhere, but you are ongoing. And you are almost always able to, but can I monk as much drugs? But there's 21 and 18 years in the above. Can you talk me with no? Okay, Zeko mwana wevu mnana. Andika azviite kuti mauya pano pa on the vibe seat. Mauya baba ndokusiyai muchienda. It can't. We have to borrow 110. Vanhu vakatarisira kunzwa wada kutonzwa muchirova mugona kuti pakanaka akapela mudharaura zotaiwa zvishwa you can speak them bars. Okay. I can try. Yes baba. Apa manje oneka. But I express a bucho mwandipa snap it. I'm always a web. Oh, tango trip. Seu wave. Je magum big hustle always pay go to mail away. So the shit is play. I got a price to pay in the vago jetcha. Van indicator. Life better. Musa sondicator. Beat sound your kumba. Hoyo. Po. This is Zeko mwana wevu. Wamana ndoda kutenda ini kuta patience yese muchinzwa nyaya mkoma Zeko in upcoming art ndonga machinzwa kuti he is very talented and he is emphasizing panyaya yakakosha nyaya yema drugs. Say no to drugs. Zeko I message yauri kupusha kunzwa message is very strong. Ekuti vanofana kunyasoteerera kuti zvima drugs hazvisi kuita zviuraya vanhu especially ama2K zvichienda kumusoro aiwa ama2K vaparara nawo madrugs. Ndoda kukutenda mufeso wangu nekuwana time dzekuuya pano pa Slick Media TV. Nokuti kana ngeri first time yako kuuya panapa andika usakanganuka kusiya wa subscribe kune uri kuona nekubaya ka notification bar kwandika so that whenever we drop a new video you'll be the first one to watch. Aujambwe nenyaya. Zvinhu zvinenge zviri proper, zviri in line. Waiziaka. Until next time, my name is Slick Nelikwan here on Slick Media TV. Koza.